I can tell kuti munoda mari chaizvo. I can tell kuti munoda mari. I'm not saying it is bad. It's in the spirit of business, and it. Titaura nyaya business. It's business, and it. Yeah, it's business. Don't musadhipise. Pakaya munhu ane 5 wire pana. Obva ati aona chitanaka kana tikuona chinatasha. Ina nditombo dikunyepera. Asida kudata, asida kungokucheka. 5 wire irapa. It was valuable because it worth more than hundreds. Wapi wachi? It was a pure diamond. They were pure diamonds. So I can't even. It's priceless. Yeah. Akapiwa ma diamonds mwana. They were earrings actually. But my boyfriends ako yese wakarowa mari wande wangani. Not in a bad way, or wakadya mari dzavo. Like boss, what a good or bad kudya. I know kuti mimi mamsali mambozviita. But aona here shamwari yako yakambodyiwa na best. I know mimi mamsali mambozviita. Kana mimi naye shamwari mbotsana. Wakambozviita. Wambodyiwa na best. Yeah, since waishisa kuma side ningi. Have you ever had dated 2 people kawan? Yeah, I've done that. Mese mambozviita. Saka pandabvunza kuti se muri mahure se maramba kuti hakusi kuhura kwacho. Hakusi kuhura ikoko. Kuita sei? Iyi relationship so Hello. Hello. Ndepi zviri sei? Madi. Munofara here? Apo. Takamira nechimoko chenyu panapa. Pamira nechimoko changu piko na sheriff. Tinoda kungoziva kuti chinonzani. Sheriff ndimambira zima prank zako. No, rate me out of 10 Tanaka. 6. Rate me out of 10. All I can say is you're cute. That's all I can Rate say. me out of 10. 4. Rate me out of 10. Let me say I'll give you a 7. Alright. Tanaka say 1 past 6. Because you're cute. Saka mimi ndakanaka. Yeah. You can all agree with ndakanaka. Unaonaka you're cute. Saka say yani kwa cute nekunaka. The definition of cute is ugly but adorable. 4. Ndakwenda. Oyo 4. Hello Salbonani Linjani. Welcome along to Ama2k podcast. Sita rangu ndetu kwa Sheriff Zim and nasi ndine zvimoko. I know last time vanhu makatsangwa mukati ndo makangozara magenga ega cause zvimoko zviri kupe. But nasi ndauya ne 2 beautiful ladies. Tina Natasha na Tanaka for the world baba. Boy the ladies. Murizei. Zvekufamba here. Zviri kufamba memurizei. Asida kupedza nguva. Ndakungokubvunza bvunzo yandi mongobva mangopindura. Amosa zvatoita panapa. Hapana zvekunyara, hapana zvekufirita mashoko. Munhu anongotaura chokwadi sezvachiri andini. Yeah. Muri mahure here. As for me, I can't say ndiri hure because like the definition of being a hoe, a bitch. It's as in kuti you'll be like kungodanana nemunhu wese. As for me, I'm loyal to my man. So I cannot say kuti ndiri hure. Tanaka, uri hure? No, I'm not. Why? Say usiri hure. Because I only date one person. Tanaka kawanda sedero mashure mbijana. Ndakanzomuona Tanaka. Right. But you only date one person? Yes. Alright, saka chinozoita kuti bozi mese maramba kuti amusi mahure. Anditi. Saka mahure vanhu vanenge vachiita sei mahure? I know date akomana akawanda for fun. I think so. As for me, ko vasingadate vanongochekesa zvangu. Havasi mahure. Chihure futi. Hapo unoona date munhu wako wanika asi vamwe uchingochekwa chete. Yeah, but still chihure cause ukunopa mukomana wako unopa mumwe mukomana so chihure still. Asi mukutova here. Okay. All right. Let's just go back to the poverty and stuff like chishinonzi hure. Pedzako. As for me, according to me, tingachiti munhu ihure. Like zvangofanira kuti munhu as a girl, you should be someone okuti aufanira ngoti pese pawafamba watomira.
pese pawafamba watomira semusikana you should be considered munhu wekutoti uite sei une pride une attitude unotoganza whether wakashata whether wakanaka you should just prove to the people kuti no man I am the one and just prove to people zvinongangoti pawafamba wanzi wachoka. What are you trying to interrogate? What are we trying to implying in us girls' gender? That's being blamed. Don't you would you judge? Ukana uchitsvaga andi unozoti unoona tozosvika kana 30 years usina urorwa kana uchiita hako zvekutiza vako varume. Atisi kuti tiza. I'm not saying that. But sangoti yauya yauya. Yes, yauya ngobvuma. Thank you so much. You can't do that. Saka let me ask this out of curiosity. Criteria yamukushandisa pakugrade vanhu pakubvisa kuti no indi kuda uyu andimude mukushandisa criteria ipi? What are the considered facts? As for me hangu because nyaya yemari tichazoitaura hedu kumberi but 90% ema2k are just broke people who are just horny maybe. But yeah. Continue. Okay, as for me hangu, as for me as Natasha, inini kumkomana, inini all I need from a guy is attention, love. Marriage zungoido apo napo because guys inini ndimsikana ndori kwa msoro. Nechitaura kuti nyuwa msoro wangu. So like I can do it ndega. As mari yacho anenge achiwana kupi yes kuti most of these guys are broke. There's something called hustle. As a man you should learn how to hustle. As a man, not as a person. No, as a man. Oh, why? Can I talk to the let's say, for example, when Tikatana respect, not I'm a side, they say, I'm found respect, I'm found so. Tikatana the attention, Messi move on attention. But when you get to money, why is it mostly directed to the men? Not mostly, but entirely directed to the men. Bible, makatonyora kunzi vakadzi katinde pasi pevarume. Tikadazotohasila tiri suva nechikadzi. It wouldn't make sense. Ayoka but wonaka imemu kuti amudi kuhasila nditi. Asi kuti atisi kuhasila. But varume memakuzonenge mapasi pedu. And ayoka but besides, remember kuti muri kutaura zve 50-50. Ndimi vanhu vakutaura zve 50-50. Asi ndimi futi vanhu vari kutaura zve kuti pakuhasila murume ngahasile ega. We're not saying to murume ngahasile ega. Yeah, we can chokwasa kuhasila chese. But vanhu vechirume, I don't know if it's me. But I've seen in most cases those men no para the marriages. Kuti sisu vakadzi chisishanda. I don't lie. Varume madirenga nombo flibaga. Atimbodosa nyepana. Kuti adirene murume nemurumeka aribudi. I don't know if it's me. But wakamona dirire pakati pemurume nemukadzi. Diriro rinoenda kuti nochiya wega kuti. What's going on? No, vomira. Ndotira sabana. Tanaka. Yes. Tudze. Nyaya yekuti uri kushandisa macriteria api pakugrade kuti no uyu ndoda kudata uyu handisi kudata uyu uda kungomurowa mari uyu uda kudai so inanga for me I think kuti anenge angouyu anenge ndaona kuti ari perfect ndio anenge ndichodata naye. Perfect. Explain perfect. Kuti anoita nezvei ari serious or what. Yeah. Just kuziva kuti serious acho unoiona sei bo ndinoona kuti oyaka ndichida hangu kungorowa but nditori serious panyaya yangu yekuti nda kungorowa. Usually kana chitanga kudata munhu ka ndotanga naita best friends na kuita friendship kuita kumita best wangu and then from being best friends nechisa unhu wake and then we start dating. Zviriko but kudzoka panyaya yangu like my main issue yanhasi inyaya yemari kuyanyanya. Nyaya yemari kunyanyonetsera pakuti pari kuzonzi kuma2k kuno ngatobudisei mari anditi totozonzi no it's our duty to provide but remember Bible rakati husband should provide for wife not boyfriend should provide for girlfriend anditi saka imungana muchida mari kubva kwatiri memuchiexpecta kuti zvifambe sei because remember kuti uri girlfriend hausati wa husband hausati wa uri girlfriend hausati wa wife mari unongochidi vabereki basa ravo rozita rei. I think you know, affect some Ama2k it's pressure. That's all I can say for now, like pressure. For the sake of Tongoti, yeah, just in marriage we know. But for the fact Kuti was a vangovedu actually in Inangu. When I like start dating a guy, if I put my mind and my heart in one place, it does not change no matter what. So I know to all boys out there, I'm seeing it as a husband material. Nina kutongona sababu vana vangu.
You understand? Zvekutoti unenge utongomupa ke. Not really. Saka No, manje not kana really. uchimona sehusband usingamupe manje. Not really. Okay. Aungonziwapiwa. Alright, Nobody Timothy, has a chance. I think nyaya dzakawanda dzikusangana, but anyways, let me just ask. Techingorowa pasati yakadaro tichitoenda. Exactly. Because kundisiye mamwe ma-question anenge ari very key. I'm sure kuti team yangu inotozotsamwa ndikasabvunza zvimwe zvinhu. Okay. Unozopa munhu zvaita sei? Makutrustana zvekutodaro. Haungoti like matanga data for 2 weeks. Akukumbira 6 and then October. Akuvunza. How many, what if, for example, how minimum yaunogona kutora kuti uziva kutrasta munhu inguva yakareba sei? 2 months. 2 months handiti. How many 2 months plus relationships have you had before? I don't still remember. Just an estimate. Like the longest relationship you No, not had. the longest. Huh? Kuti vakomana vangano vakadana now for more than 2 months. 2 months and above. 3. 300. Iwo mira unozotanga kupa kana zvaita sei? Wakutrasta futi. Yeah. Unotora nguva yakareba sei kuti utraste munhu? Actually, I myself, I don't trust myself. So it would take like maybe 3 months or so. How many 3 months plus relationships have you had? You need to remember kuti if I date someone is for keeps, so they are like all of my relationship. They are 2 months and 3 months and above. But vangani? Actually, it's 3. 3. So 3. Wangoda kuziva zvebody count makutoziya. Aiwa, it's not like every much now takavapa. No, it's not like Explain. that. What I'm trying to say is, kuti, it's not like we say I had about 3 months and above relationships and kaita but it's not vese. What you know, I don't go to kuda, I know kuda. And mushto baby, I love you every day. Good night, sweetheart, I love you so much. But in I feel like kunemi mimi your gender. Their love word is just 3 words that you can just say. But you 3 awo mashoka acho. Yeah. Atogona kubva totongotaura pana. Can I please ask you a question? Yes. Vasikana vangano wanyika murochingo that I love you. Pauri at your age. Inini manje ndiri very different pamadhira acho pakuti inini ndotorwa marelationship afana my last relationship yanga itori 7 years. Munene atanga mudhita kudhara. But I'm sure pakatapa you were not like pakatapa between those from that 7 years. I don't believe that. Lie. This is a lie, guys. You can comment down. You are lying. So are you telling me that or like so you're telling me you flirt with girls? But you just flirt. No, I don't flirt. You're lying. Hakuna mkomana kana. But Mira, Pepe wati unoda face are perfect. I'm just proving kuti tisu vanhu vacho vari perfect zveipapo. There's no hakuna murume ari perfect. Say why wafunga kudaro? I should say murume, I'll be lying. There's no one who's perfect. You've got your qualities which you're good at. Good at you're perfect, you're not. Neither am I. Zviriko but tachitaura nyaya yemari handiti mukati tinotoda mari mune muchidi right first of all unongochidi mari because asida kunzwa zvinhu zvekunzi ndeda kurukiswa musoro wabereki wako vanofanira kurukisa ameno zvimwewo unoitirwa nevabereki Like da kunzwa zvinhu zviri unique panapa zvokuti notoda zvotoda mari yemukomana hazvidi mari yevabereki. okay, like pamari yamukomana akondidzidziso asikana as a girl, as me, alright, like as a girl, maybe wasikana kunzoka badi. As me, I expect kuti me and my partner should go like out on dates and stuff. If you do that for me, I want to want nchukudza ndudakana sentrako. In else for me, I believe good I should be independent as a girl. Mungona pandiri panapa. Ndakarukisa nomukomana kangani. And alright, and isati ndakatomboudza mukomana kuti I need money uri pamusoro. Are you saying kuti audi mari? I don't need your money, bruh. Tanaka for the people. Inangwa ndinyepo mari ndoida. Unongochidi. As for girls to batwa ne pressure and like
pavhale obvious ukanyotaurira pasi zvokuti ndakuita ndichidhauta manje kuti zvakutaura chokwadi kuti sei until no pavhale masikana ese like anenge achikoda anything from a guy and stuff no pavhale tokunawo pasiya bosi ndepepressure nditi but pamwe pesa apa obviously notobatwa nepressure like ningoni friend nemukomana friend yako inenge ichipiwa zvese iwe hapana zvauri kupiwa obviously chendo nemukomana wako saka mari tomboti iwewe neshamwari dzako lese iwewe nauyu muri mabest friends anditi then mukomana wauyu haana zvaanomupa iwewe you won't need anything no nechitoda something nechona vamwe ma-outsiders vanenge vachiitira wangu anenge akangogara chingonzira I love you ndozviprova siyoti anondida saka mari ndeyekuprova no haisiye kuprova aiwamba kutotiita macriminal kunzwisisa bcause nyaya yemari inonetsa unotikuta tichiseka eduka but achokwandika vanhu vakarohwa mari malista mari dzatakarohwa dzakawanda satanatsunzwisisa kuti sei ichidiwa kubva kwatiri specifically. If you give your girlfriend everything she desires, ndikakudzoti baby ndakaona outfit yakati mutown. All right. Nditengere if you don't want to give me money. Let me get manzokero mashure mbijana. Mati makaita 3-3 my relationship amuno recognize. Exactly. Meaning kuti pamakatosvika koko kumamanzi wawo mama kutonzwana namushe wanga kutoona kuti munhu anotondida wanditi. Yeah. Makasamini makajika mari dzewanhu anditi. Pare 6 wanhu wakajikirwa mari dzawo manditi. Amunodya mari dzawo. Inini anbodosa chinyepera like the past but relationship yangu my boyfriends ako yese wakarowa mari wande wangani. Not in a bad way or wakajika mari dzawo. Like was whether good or bad kujika. Inini nditore mari boyfriend yangu. But if you are my friend, totokudzota brura mbroko. Mbonipaso kana ka 20. Asi anozozva saka meaning kuti we vararera ndambobvunza kwekutanga rinoona kuzotadza kuqualify pakuti kuti mari ikuratidza kuti ndo passport yezvinhu zvakawanda anditi saka kana iwe uchiti bhururu mbroko chimbondionayo ko bhururu ukazoya wachiti bhururu chimbondikwenyaiwo apa sabhururu ndinokupa just fanira inini handi if my boyfriend is broke nguva china iyoyo ndinokupa yes if I have it ndinokupa but if I don't I'll just tell you bhururu saunondinzwa ndati akazoya chiti chimbondipawo kupawo chi no tiri mabhururu thank you so much alright no I know kuti mimi musati mambozviita but auna here shamwari yako yakambodyiwa na best I know mimi musati mambozviita kana mimi naye shamwari mbotitsana wakambozviita wambodyiwa na best yeah like my previous relationship takatonga tori my best friends aiwa kutaura kuti une selese ini ndiri boyfriend yako anditi then uyu i best friend yako then titodanana so I may be mistake or I may know whatever however you want to explain it ozongorohwa nawo not zvekurohwa zvekutoti wakutondichita kwete zvekutoti wakutochita zviri constant zvongoti ipapo ndakufleta no kana kutorohwa brugba chaiyo kutorohwa brugba alright ndisandati mamusari mambozviita asi obvious mune shamwari dzenyu dzamakambodzo dzakazviita chimbonditsanangurirai one scenario tenaka one scenario yawakambochi chakaitika kuti munhu azorohwa na best akakanaka kudarika mukomana wake saka akadi kungodheta best akanonoka kuya no right haimona pepa patinovhunza kuti munhu ari single anditi tinowanza kuti asking for a friend if you get it you get it if you don't get it forget about it taurako ndida kungocorrect hangu panhau yanzi yekunaka I've seen kuti vasikana vakawanda the date guys because of their like physical appearance. Inini I don't know it's me. I don't know. Vamwe vameno kana vamwe vasikana kunzoko. Actually I'm giving it all to girls. Is it me or is it vakomana vakanaka vese vanhu? Kana wakanaka either uri rombe kana kuti unohura benzi. That's the only thing. And sandakambona mukomana famba nemota nejidhiski sakanaka kunye I've never seen it. For maybe area yaunofambira. No, wakamboenda kuborrowed. Wait. Wakamboenda kuborrowed. Ukaona I just want I don't get moti yamdaro wake. Kuti yake personally akanaka. Kuna zvinhu zvakadaro. All right, akuvunza. Munhu yawo mtisikatati. Chimbondiretai. Now I want to prove you wrong. Chimbondiretai. Tanaka. Rate me out of 10. I said I don't know. No, rate me out of 10 Tanaka. 6.
Rate me out of 10. All I can say is you're cute. That's all I can Rate say. me out of 10. 4. Rate me out of 10. Let me say, I'll give you a 7. Alright. Tanaka say 1 past 6. Because you're cute. Saka mimi ndakanaka. Yeah. Mese you can all agree with ndakanaka. Unaonaka you're cute. Saka say yani kwa cute The nekunaka. definition of cute is ugly but adorable. 4. Ndakwenda. But anyways, Bo. So as I was saying kuti vanhu vari cute are ugly but adorable. Yeah. Vanenda kuside rip ugly rekana kuti wakanaka. Ndo vanhu vatinoti angapa kudriva pane maclass. Pane class 1, class 2, class 3, class 4. Ndo vanhu vekuti tinovaisa pakati pe 2 ne 3. Ipapa vanongokwana ipa munongokwana pamaclass. Saka vanogona kuwa nemari vanogona kuwa kwasina futhi. Thank you so much. Exactly. It's okay. But imimi se vanhu vanoda mari handiti. Zvekunaka zvine basa rei. Imi mungoro vanhu vari kungoda mari. Mari ine basa rei nekuti payabuda pakanaka kana pakashata. Ine basi. Ine basi. Saka imi mukuti vanhu vakanaka handiti. Hawana mari, marombe handiti. Then mobva mati mimi munotodawo mari kubva kuvanhu vakanaka. You know what happens? Zvinoenda relationshiping iri papi. Relationshiping if it's love based. Animbode kunyepera choka tikapedza 6 years paka na dollar kwa wouldn't ask you. Kana mchinacho danana. Zvinochitodza pana pa guys ka. Tunacho kunzwanana. Pane kanga kudanana urikafile kanga kudanana tane zvako. Explain. Tinyatsonzwisa. Kake kuti alright, if you find anything romantic chiro mu street, you think about your girlfriend. Chiro kona chirizikisana chezoka. Unombomira uti right, that's my girl. Have you ever like been in such a relationship? I feel like maybe, but I feel like urukunyepa. Not kuti I feel like urukunyepa. Why? Iwewe uchidana nemfesi wako. Anditi wakanaka ungedenga ane mari. Pane rimwe balance unongosangana naro muroad utonakiro. It's actually normal. Ndokazondo ndichitobva kutofura tina newewe ka. Ndakatona mwankomana atone munhu nokona kukudira kuti hauna mari. Alright, it's fine. Wozotsvaga mumwe mari. Kutokuda ndechitokuda zvokutodaro. But ndokona ndosaka side ningi. Ndokuda ndisei anenge achidura chi. Right. Since waichisa kuma side ningi. Have you ever had dated 2 people kawan? Yeah, I have done that. Mese mambo zvita. Saka pandabvunza kuti se muri mahure se maramba kuti hakusi kuhura kwacho. Hakusi kuhura ikoko. Kuita sei? Iyi relationship hustle. It's business. It's business. Tanaka. Hakusi kuhura. No, hakusi kuhura. Unongo chimpa love and then kwa churungwa fangwa. Thank you. A lot is going on. Right team, mukuzvinzwa zvitaura pana kunzi iwe unotodana newe uri haso. But munhu anenge ari haso anenge achiziva retu ihaso kana kuti mune mutomubelieve futi. Handiti you kuna mwakomana nacho approach womudzo ndine mukomana ukuthi azvina basa ndokuda ukadaro. Ndo vacho ivavo. Ndo vacho ivavo. But our one vanowanzodaro kazhinji was now speaking also on behalf of other people from my gender. Tinowanzodaro kana tichida kurova. So mini kuti kusaidi haso kune kuchekwa munhu chaizvo ka. Apa ichongori deal chongori kana zvinhu navenga matirana kamadzibvumirana ka. It's a square deal. Apana kana chihure chikumboitika ba. It's hustle. Tukuti koko haso ikoko kune kuchekwa munhu chaizvo. Zvinoenda nemunhu wacho. Pane rimwe bhambi rimwe rekuti noribudisa kana $50 ka. Uri kumurire bhurugwa kunyepa. Inangu senangu andisingwarise but azviti. Kuti ndinokumura bhurugwa munhu andisingade. What's that? I don't do that. Ndokudza G. Either ndingatokudzikisa level ka. Kana kuti ndokupanyembedza usina. Alright. I can tell kuti munoda mari chaizvo. I can tell. I'm not saying it is bad. It's in the spirit of business, and it. Teacher business. It's business, and it. Yeah, it's business. Don't Pakayamun ane 5 wire pana.
obva ati aona chitanaka kana kuti kuona chinatasha ini handitombo kunyepera asida kudheta asida kungokucheka 5 wairapa unoramba ndoramba hangu inini as for me my current relationship is stable zvekuti 5,000 yako is nothing to me compared to my man. Alright, tomboti kudaro ko hamunere shamwari dzenyu dzinogona kubvuma ya shamwari variko vanobvuma yapera alright iwo kubva tichitanga you've been saying kuti relationship yako zvinini ndikumuziva uya kumuziva but vanhu havasi kumuziva ndiani wamungudanana naye ari kunyatsoti ane basa raari kubata tatanzwa basa rake muri kudhetani. For now all I can say is my munhu wandoda inini like my man for the meantime. He is the artist. He's a musician. As are you sure kuti your man is a man? As a boy? No, to me he's a man. Whether he's a boy to others, to me he's a man. Chichinosiyana boy nemurume kwauri. A boy is just that one person nokutongoda that's a boy. Osaka as long as you don't boy. Whether you're older than my man, you're still a boy to me. Well, Saka, the moment I don't wanna neni, do pando ita murume. Thank you very much. You'll be a man. Yes. How old is the man? How old is the man? Are you asking me? How old my is man the man? is 27 years old. You are lying. Why are you lying? How old is she? I'm 21. I don't know that, but that's what I know. The so-called man is way younger than most of us, Muno. But anyway, all right. So why do you think that your boyfriend is the best? Because remember, if not yet tried, for example, if not yet tried me, why do you think that your boyfriend is the best? To me, like it's not. So it gives your me man. everything. So why do you think that your man is the only man? Because when we say what to disqualify, yeah, but to disqualify. When I think which is my only man, could you see? Hey, kanawada muno wagoga. And why is he the best? What do you think which is the best choice? That's like I don't have to think. It's felt. No man. This is the guy I've been waiting for. Like but the way see, you are loved. how would you know which is the best when you have not tried other? There's no need of trying other guys to know that this is the man. There's no need for that. Be faithful, trustworthy, and just be loyal to your man. And then your man your man who got to this sister my boy. I'm telling my boy. Anokupa mari. According to his own will, yeah, he does. You know, as anokupa ire mari for like it's constant, so not know relationship, and kutopiwa mari. Aumbosarere uchida asi uchiona kuti no apasisina mari yapera. I have not yet reached that level. Yeah. Tanaka, are you in a relationship? Yes. Do you think you are in the best possible relationship? Yes. Why? Because I don't pay attention. I don't pay attention. Like whenever I need something, he's always there for me. I want to know but let me just object on one point. Yeah, but if you know diwa no chidiwa udaro. Have you ever felt in a relationship with ndo diwa? But my man has good pride. That's the kind of I am. Explain pride. Like tingati shi. Munhu wekuti akadeda chakatika. Whether you don't want to do it. When he makes up his mind kuti chini chikuita tese. Whether you mskana urukuda and uskuda, that is none of his motherfucking business. I know good baby, let's do this and that's it. But akusku abuse kwereho. It's not abuse. It depends. Because inendika funga kuti achichinonzi abuse kumbunyikidzwa handiti kumanikidzwa kuti zvaunenge usingadi. Handiti we classify that as abuse handiti. But kana uchitiwe mufeso wako ane pride kuti kana atoti no pana pakutonzwa iso. Aiwa pride yakanoitira vanhu vekunze. Because saka takasangana navanhu vakafanana.
Iwe pride food. Maiwe zvangu inini zvandoda ndo zvandoita. So I bet kuti tikavunza mufesi wako kuti is he in the best possible relationship anoti haasi. Ipapa handizoziva hangu because according to him ka chandikaona impa munhu wangu anotoda munhu wekutoti wakasatosimba. Ana mwari wangu unofa. If it tingati unofa tikunyepa. Iwe pachako you have emotional breakdown. Anotoda munhu wekuti anachokumira zvakanachokusimba unachokumira because like like kudane munhu like kudane celebrity guys chinje kuti it's hard. Like if I can to celebrate I'm not a celebrity. Like I doubt kana mese makambondona according to my views achona. I think I'm someone who's new. Can I wear food on social media? No, inino andowanzoona ndi vanenge vachito vanenge vachitopisa right. No, vanenge vachito vanenge vachitoita sei ndadotoziva. Okay, inini handisi munhu wesocial media right. So like dating a celebrity guys zvinhu zvitongoriwo painful. Wakamboti uri kupinda. So if it's painful why are you dating a celebrity? Apa ndakamutarisa moti kana tamu kana if you have our own time then singamona as a celebrity. Nechitongomona as a random guy akangodo musikana. But you know kuti do you believe that your man is not cheating on you? Ipapa pangu andingambomureurure ipapa. Kutonamureurura kutomuti achite. Hakuna murume asingauri. That's the mindset. Do you believe that your man is not cheating on you? You don't? So why are you not cheating back in response? Or maybe ndina ngoda kuchenesa because mambuta zve haso side ngi inangu as for me yangu anditohure. Like most of the time. Aiwa kusukuhura. Alright. Business. Business. Do you do business? Alright. I don't do business. Alright. I don't do business. I don't hustle in a relationship. No. Inindi ukatobata phone yangu is super clean. Iri pa. Mukuida. Tipo phone yangu. Tipo. Tamzo. And then Tanaka, are you say usiri kuchita or why uri kuchita? Thank you. If vatangotarisa pachena. Right. Tachitara nyaya yemari handiti. It seems like mari inofana kungobva kuvarume handiti. Ichienda kuvasikana. Do you ever think of giving your boyfriend money? Yes. What's the highest amount yawakambopiwa? Let's say gatange yawakapiwa. Mari yakawanda yawakapiwa nemuface. Whether current or previous yanga iri mari. Ngati ndakapiwa mari because ndinongotengerwa zvinhu zvichingouya handibvunzi kuti wachitenga mari. But you according to you uchingo mari yakawanda yawakapiwa yanga iri mari. It's about $100. As for me, like without any lies, now I'm in a relationship equity on my like isn't it right now my 21st year, right? When I was 18, it's weird, I know. When I was 18, I was this guy like he gifted me like it was valuable because it worth more than hundreds. It was a pure diamond. They were pure diamonds. So I can't even. It's priceless. Yeah. My diamonds, mwana. They were earrings actually. Aripi. Aripi. I gave them back to him because the way the relationship was, but in Raikaita it wasn't. But are you sure tanga sina mabila momzi wake or something? Ipa bandizo zivangu. Whether ngamabila boss like kumboko vanhu vekutoti vanga vatone mari. Zvototi katonziverenge pavanhu vane mari ka. Tingatompa kana muligira na achivaya tizomusvitsa ake but vanhu vekuti Saka wakamusirei munhu yanga ine mari yakawanda. Iwe tiri ngotaura nyaya ingodiwa pa imari ya. Like inini as a girl I don't tolerate bullshit. Unawasikana mufariro wanotaura nyaya dzekuti I don't tolerate bullshit but vachingonzwa nyaya dzenyu. Inini I mean it. Chinokadedza my current boyfriend right now. Anokudza kuti she doesn't tolerate bullshit.
Once you fuck up the first time, do you think that will come back? No. Alright, let me try to do this. Ndine number dzemufesi wako. What are you gonna do? You're gonna call, don't call. Tada kuita panapa. I just want to prove to you kuti uri kuchitwa or maybe hausi kuchitwa. It's okay. Tifone. Phone. Are you sure? I'm very No, sure. asita zvokuti mbunyikidzana. I am very sure 100%. Let's call. Alright. Actually, I would also would like to know. Alright. Uda kutipere number dzewako. Yes. Ah, wonderful. Pana nefoni airtime iri. Like, Airtime. Aiwa, yatifoni neyako. Pana nefoni airtime iri kuseri. Ndipiro wakafoni. Ndipiro phone. Tifonere wana. Ndoisa pa speaker. Boss, inoona kuti vasikana imimi ka mune problem yamukuita imimi. I'm not advocating kuti muchite henyu. Asi kuchitwa muri kuchitwa henyu. Nangu makaramba mchimukanje pesa ndakuchita. No, because makutoda kutodi discourage. Don't cheat. Ndwe kana vasikana tiri loyal kwamuri guys. Chingu appreciate the loyalty. Asida kutaura zita rekuti ndiani. Arisi kutaura zita sitanga zipfuri. All I have to tell you kuti is celebrity chete. You can just take the number from my phone. It's okay. Ndaitora. Ndinayo futi. Unotona techiwaziwa. But kana uchumuziwa, won't you recognize your voice? I recognize hake. Oh, mamzenyu yakadzimwa ndiri. No, I should have. You can just use my phone. Let's check with yakadzimwa zvishwere. No, yakadzimwa. Let's check with my phone. Yeah, it's the network. I think it's the network. Let's check. It's the network. Udaile matoni kuti. Yaramba. Uyawina. Tipe number. 071. One azofonero ne wangu 071 8973 89. Ndiye natara number idzi. Ndini. Oh, ndiyo 89 chi? 73 517. Tangoita zvinhu zviri simple. Tangovhunza kuti tangovhunza kuti musikana wakanonzani. Just anonzani? Tanaka. Anonzi Tanaka futi? Oh. Uye. Yako yakadzima iyi. Ndozvandinotoona. Musada. Ndochema panapa. Ko indo wasingadai. No, funny kufonwa haisi munomere. Guys, confirm number 0718 973 513. 517. Oh, 517, yeah. Let me just call. Hey, they wanango daira one. Tango. Asewo chifungota uchitwe. Mese animati mese amusi kuchitwe. Guys, ndo mchinye mafuni yake kabaka he answered my call. Cut. Takuchimufonera futi. Hawi ndofunga akatonzika ukangodara chete. Wafonwa nhasi usadaire. Sadaire. Dzedze ndidzo kaidzi. No, dzedze ndandayo anatatokanganisa namba bye. Otherwise munhu anodaire uyu. Tikatoziva kuti munhu ari kuchitwa. 077813. Guys, anyange yakurova. Do you still believe? It's at a phone. Do you still believe kuti usikuchitwa? Do you still believe? Akabatiwe uku tomota akukuchita. Unongotsvaga kamunhu. Handiwo ungoda mari. Hello. Ndepi zviri sei? Madi. Munofara here? Apo. Takamirawo nechimoko chenyu panapa. Pamira nechimoko changu piko naiva sheriff. Tinoda kungoziva kuti chinonzani.
Sheriff nimambia zima prank zako. Haisi prank. Tori panapa. Item yapera shamwari. Takimia phone yakufanisa. Sha. Zitaranga singabuda. Ai wacha ke phone yakufanisa guys. I'm now curious. Phone ngaichagwe. No, but anyways, for the sake of your for the sake of your dignity. And your voice. But guys, I don't care about now. I really wanna know. No, but this. No, but guys. Now, let me say something. Now you really want to know. But my man, you are all boys. He is my man. I love my man. Whether he bends, whether he what, I always love my man. But alright, it's okay. But anyways, that's out to conclude. Okay, let's conclude it. We have concluded kuti munongoda mari. At no conclude izvozvo. Munoda chi? They be prefer maburusa kuti damara. Kanti mese makambopinda mumahaso ere. Ndozvo ndataura kanti tataura kuti mimira kuti wakambodanana nemunhu handiti wawaida anga asina mari handiti ukatsvaka mumwe paside wekungorowa mari. All I can tell you is this. Ukanenda kuzoti I love you ga. Audiwe. Explain. Inini I would prefer the word ndokuda than I love you. Inini ukanuzoti I love you ndokuzoti bomb ndaenda zvinzo mukuti nazvo. Nyengi ndainzwa so what wandida chi udei. But I know you wakamboudzwa nemusikana uzi ndokuda. Guys, that word is rare. I love you is aba paying up on chirume tingati up. Like this you just Osa ungoti kanyengwa nechirungu you don't believe it. So like and this is it you don't believe it or you don't really understand it? I can understand the word love. So Chandruta ndichikuti pane pamwe pakuti munhu unongo chikondodza baby I love you. Alright ndazvinzwa do you mean it? Thank you. Ngetosum ndiye national anthem. Simudze mureza you turn to I love you. But pane umwe anogona kunge akachita I love you achingotira nechirungu. Where's masalad munoda ninga ine mari anongo achita nechirungu. Wamuzwa musalad wakambonyengwa nemusalad achiti ndokuda. Andi musalad ndo munoda ere vari handsome. Inini whether uri musalad, whether uri ghetto youth, whether uri chi uri giver uri what, as long as ndichitongokuda ndokuda. Right. And kana ndakuda. Right. It's really very complicated, but anyways. I know. One more question. Do you really want to know kuti mfesi wako mari yake ari kuiwana kupi o udangoona mari iripo? Zvekuti mari yake iri kuwana kupi ndinofilinge ndikumuteerera. Chaunongoda kuona iri mari. Whether mari yabva kupi mari yabva kupi as long as ashina basa ngachingondipa. So would you date a guy mbavha usingazive kuti or maybe uchiziva kuti imbavha maybe imbavha iri smart isiri kubatwa asi mari iripo zvingese achikupa? Hakuna chinhu chinogara chakawanzika zvinhu zvinongozongobatwa kuti imbavha. Saka would you date? No. Would you date? Mbavha ndeyangu kana nchimuda ndewangu mbavha nderangu anza nebenzi nderake rakadzana ropururudza kana ndakamutomuda ndakatomuda ndewangu is mine. But wewe ona wati wewe hauna basa nekuti mari iri kubva kupi as long as mari ichiuya? Kuna anopiwa mari nemaparents antika handina basa nazvo tapiwa nani but kana akuita the stealing stuff ichi. Alright, zviriko tipe hedu mashoko ekupedzisa. Muri kuti chi generally as you are speaking now on behalf of wasikana matuku handiti muri kuti chi nemudiro wamunoita mari? Tiregere kamudiro kamunoita mari cause mukuti makisira mwedu. But iwe unoida futi? Not that much here. Asi unoida futi mpichana. Alright, unoida asi. Natasha, guys, what do you have to say for yourself for loving money so much? I don't love money so much. For liking money? Money notongodiwa, but I don't expect to get it from you. But ndakuvunza vasikana, do you ever think of hustling? Do you know kuti mari unoona kuti iwana mari pasina mfesi? Inini ndikukuudza inini andisati alright inini personally
kuti andatonzi nemukomana ndipe mari uri kwamusoro no I don't ayo do that but shit. remember ka wangochitaura mabusiness ako aya mabusiness nachimataura ka but I was telling kuti ezini kuti ndingatomudza kuti chandingatomudza ka kumudza kuti baby I've got this outfit andaona mutown it's your choice either to buy it for me or to not otokazonandanayi don't ask me afana akakomana mune system yekuti ndakuudza kuti baby dauri kwamusoro handi wozonona ndakarukwa ati ndakambokudza ndinaona pamari yacho wozonona ndakarukwa you start asking kuti wazurukiswa nani kanti is your man. thank you so much apa pana kumbotana yokona waprova point yako wrong kuti azosika toda mari Moda but mari. it turns out this is your responsibility No, it's not his That's what you said, my responsibility. guy. That's No, what you ndati kana akakuona wakarukwa yes right to ask kuti warukwa mari yekurukwa waiwanepi ndaiwanepo kana right iwo ndakambokuvhunza kuti kune dai chinzi tada kubvunzana kuti mari tiri kudziwana kupi ndotokubvunza iwewe kuti nhasi iwewe nhasi uri kufumira kuti mukadzi mari yeperfume wangu you are hustling mira wasimudza imwe point murume afana unhuhwirira here murume afana unhuhwirira murume anofana unhuhwirira but inini ameno ainangwa ndizi vangu inini especially kwandiri hangu inini ukona zvakufanira there's this perfume inonzi shikwe atikangana zita rayo I've got this man anospray perfume yoyoyo unoshinoti iyi senti ndeyemukadzi asi unoona murume anonhuhwirira but anonhuhwirira semurume exactly zvokuti akangombawo perfume kana yasister kana yamoms yato problem I still like a problem but I would prefer kutoti you'd prefer yachinhuhwa ake pane kunhuhwa kwekusageza nekunhuhwa kunoratidza kuti munhu yanga achishanda then I prefer murume anofana kunhuhwirira here kana kuti murume anofana kunhuhwa kuti nyatsonzoti right baba wari padhuze nangu nhuhwirira chero akanhuhwirira yevakadzi yanga ichita ataurwa here noti vakadzi. all right Iribo, thanks so much for tuning in sorry for joining me panapa we now know the truth that these ones only need money whether you are handsome whether you are not these ones just need money so it's pointless to concentrate on being handsome just look for money and these ones will follow and everything else will follow thanks so much Natasha, thanks so much Tanaka. Maybe my social media yenyu kamuda kuti vazokufollowa kana kuti amite social media atiti anangwa ndite social media tonotanaka yatu unoita so unoona kuti dzako ma social media handles ako tozokufollowa hedu it's just Tanaka Sierra. So you can go ahead and follow Tanaka Sierra on all social media platforms and you can also follow me on all social platforms at Sheriff Zim. Ndini ndanzi I'm a boy nevanhu vanoda mari chaizvo until we meet again stay safe.